makadii muri Zimbabwe ndikufara kusangana nemi nhasi asi charangu ndinoitwa Pelagia Kwampurwa kana kuti Asokostina muzuva ranhasi muri Zimbabwe ndine mufaro wakapfurikidza ndofunga vazhinji venyu muri kuziva zviri kuitika nhasi muchirongwa chedu ngatidzifambire kune vachangoti bata chirongwa ichi chikutotaura chega kuti ngatidzifambire ndipo patinodzifambira nyaya dzakawanda dzatinenge tine mubvunzo kana kuti tichida kumboziva zvii zvinenge zvichiitika muchirongwa saka nhasi muchirongwa chanhasi ngatidzifambire. I've got the Apostle JDaniels. Asi ndisati ndapinda muzuva ranhasi muri Zimbabwe ndofunga as a nation we are mourning the past 2 days. Tarasikirwa about 2 couples dzaita maaccidents vese mukadzi nemurume vachifira passport. One of them is this businessman ainzi Kita Kudzai and his wife wakaita accident nezuro. Apparently pa accident ipapo this businessman and his mother, they both died on the spot. The wife is actually critical in hospital. Saka tinongoti kumuri idzodzi Mwari avanyaradze. Uye zvakare this past few days takarasikirwawo ana mufundisi weUnited Methodist Church who died vachiparidza. Saka tikona muri Zimbabwe as a nation we are mourning. Asi tinongoti kumuri dzese idzodzo SlyMedia TV Mwari avanyaradze kune vatikatisiyawo uye ngavaite rest in peace. Saka muri Zimbabwe nasi ndakudze kuti I've got Apostle JDaniels. Ndofunga kana kuri ku TikTok uko hapana singavaziye. He is the talk of the town right now. Ukanzwa munhu wese anenge achingoti Apostle JDaniels. Asi ndisati ndati ivo vamuvaone nekuti varimo nhasi. He has traveled all the way from Tare to be with us nasi pano pa SlyMedia TV Apostle JDaniels. Ndichangoti ndingoverenga ka brief background about this man kuti ndiana nombonza JDaniels muri Zimbabwe. So Apostle JDaniels is a husband to Melinda Daniels, favored 2 kids and a cleric person in Christendom whom God has given a definite message to preach. And his word has given his time to preach to us. And also, he was recently given an honorary doctorate degree by the Liberty Institute Bible School, which is affiliated with Victoria International Bible University in the United States of America, and acknowledgement of his philanthropic work with widows, orphans, and the elderly that was even exhibited on Zimbabwe Broadcast Corporation television. His dedication to improve and help the youth to the point of opening a music studio and also unique way of ministry within the body of Christ. This is a brief background about him. Na Apostle JDaniels. So muri Zimbabwe, let us all welcome Apostle JDaniels. Apostle. Thank you so much. How are you, Pela? I am fine. I think we finally met you in person. Apostle. Yes. And your husband. Yeah. To Melinda Daniels. So right now, Apostle, how did you meet Mama? You know what? We grew up together. That's the most amazing thing. We grew up together, and we used to go to the same church. Oh, okay. Yes, same section, by the way. Okay. Yes. Can you tell us about this church? It's Methodist, apparently. Okay. I grew up in Methodist. My parents were Methodist congregants. Methodist, United Methodist congregants. Okay. Yeah, so Ndogatakasangane Kokoko. But nothing was really there until at some point. I see. I'm a journalist. I have a tendency of digging. This one no digga vacho. Deeper. Ndakadiga ndova ndanoona mama yellow boy. Yeah. Rekaititi mulanguage yedu isusu matuke ipombi. Saka tingada kuziva kuti zvakakutorere nguva yakareba sei yellow bone muchikura naro muchiriona muchita this one achita mukadzi wangu chete. You know what? The most amazing thing chakaita kuti ndive attracted. Kazhinji kana uri makanika kana kuti when you're in a certain field I usually tell people kuti let your vision marry for you. Okay. Let your vision marry for you. All right. Because a vision long lives and outlives one panyama. All right. You see that? So you need someone who complements the vision that you have, or so naturally speaking, she was a lover of God. Okay. You see, she enjoyed even the teachings that I would give. She's my number one church, the first church.
So you find when she comes to church, she's not just coming because she's married to me, but because she actually enjoys the ministration of the Holy Spirit through me. So Izrozhega brought us together. You see that? I always tell people that marriage is 23 hours, or is what you do 23 hours of the time. Okay. You see that? But the deception is all about sexual activities, yet that constitutes just a little percentage of marriage. So that other part is what occupies my relationship with my wife. ndakutonopinda mwenye yedu nekuti isusu taiva nepfungwa dzekuti kuenda kumarriage 23 hours ndidzo dzepleasure but tazozi aiwa it's only just an hour. Alright, tisati tatora nguva yakareba tita kumboti vanhu bcause nyange pandaitaura nevanhu ndichiti apostle vamwe vaitaka kuti zita havasi kuziva asi munhu achitaura so pandangoplaya video ndiwo apostle saka tira kuitira kuti those vari kuti joina for the first time. I know kuti vamwe vanzwa voice vabva watoziva asi tangoti kuitira kuvanyowani vaiva vambonzwa pane rimwe video rakaita kuti mutrend apostle. Aiwa muri kutrend ndochokwadi saka rakaiti mbonzwa kutrenda kutrenda ndokuti apostle ka ndepekuti munenge muchiti every day munhu esari kutaura nezvenyu kana kutiktok kwatoo nemachallenge munhu anotoita tiktok challenge ka anenge achiisa voice renyu riro riri kutaura pachitoita zvimwe ndokunonzi kutrenda ikoko. Alright, so for now regai timbonzwa 2 of his videos dzacho dzakatrenda kuti tizoziva kuti kuna Apostle JDaniels. Zvangofanana nemukomana wako anobatika anytime yawamuda. Run away from that man. I'm telling you. Time yeshe yoda kumuona anooneka. Achawana rini time yekushandira iwo nemhuri yako. Iyo itori test yakakwana. Pese pawafona abatika. Pese pawasimudza foni aripa aamboto ansora mbiza return your call. Ana yako airovi. Ene iwo akasatobatika kuti handide. Rudo harusi mashoko. Rudo riripa runonetsa pasina mari rudo. First level ndiye mashoko, but second level haana kana chaanombonditira kana chinhu 1 chinoitwa sei muchiswera muri mese. Chine chashandwa nguwai. Iwo wacho futi unoswera uchimutsvaga unawo futi zvekuita tinotokutyawo futi. Ndrugona. Aiwa dzine moyo murefu newe but ukazonyatsogara pasi neshamwari dzako uchizivunza kuti muri munhu akaita kuti totaura here ngatingosiyana here nazvo vanotokuavoida because they know you. When you have friends, it's not always a sign that you're a good person. Maybe you have good friends but you're a bad person. Hausi munhu ari right but vanhu vanotamba nawo ndo vari right. So paunomanifesta ubalance ubenzi vanokuregerera uchingofamba newe vachifambidzana newe nepaunoziva kuti ndiwe wavakanganisira ivo vanosarudza kutora mhosva iwe uriwo nemhosva kuti ushamwari hurambe huripo. Hausiwo wakanaka, shamwari dzako ndo zvakanaka. Otherwise vakada kumezha ushamwari chaiwo chaiwo unosara usina munhu wekutamba naiwo because unobura every day panoramba paine nyaya ende muromo wakaumharwi nenhunzi ende haudi kubatirwa zvinhu zvako but unoda kubata zvevamwe. Ukaenda kudzimba dzemashamwari ako iwewe unobata vata pese pese ende havatauri chinhu but vakauya kwako guys I respect my privacy. Do unto others as you want them to do unto you. You are an unfair, you are an unjust person but you are surrounded with people who love you, who respect you, who forgive you sometimes without you realizing that you wronged them. Ene ndiori pamberi kuti kana sikachadutamba nini gareke usingazivi ndiori palos uya akaenda una umwe achauya futi because hakuna munhu anotolarita benzi rakadai sewe. Right, mava maona kama munhu watachitaura naye kuti ari muno, he is the apostle regai ndimbotanga tamhoresa vanhu vari kuti joina palife traimo mwana ndo wenyu hanzi ndaconnecta Robert simba rashizvidza apostle vari kutrenda zvekudaro. Ndakamirira kuti vamwe venyu muye uyai nemaquestions nhasi toda kumbovafaya nekuti ivo vanenge vachitifaya vari papulpit tisingakwanisi kuvabvunza mubvunzo. Apostle, video rekutanga iro makataura ababa makataura mukati mukomana anogara unomudii wapedza wovhoti handitire chinhu handitengere maruva aya nemadhola handitire chinhu. Nhasi tida kuti mumbonyatso tijekesera ipapo. Challenge iripo ndeyekuti the gospel has to be relevant pane zviri kuitika ipapo. I think Jesus was also relevant mumazuva ake. If you notice aitakasvika kunzvimbo yaitwa zveagriculture you would start talking about
a man with a bag of seeds. So sometimes when you preach on pulpit, we have to be relevant so that people receive guidance from the Holy Spirit, wise words from God. So if you notice, most the relationships waona is more of spending time together. Could define what anondida is how much time you spend together, forgetting the bigger part of what marriage is all about. That marriage is a commitment. Marriage inechekuita ne responsibility. Marriage inechekuita nekunge muchichengetana nekuzochengeta vana. So that's the most important part. It's more than just pleasure. It's a commitment, a lifetime commitment. Kana vana vapo ndochengetwa, kana wane mukadzi ndochengetwa, zvinhu zvakawanda zvinhu zvida kuitwa. So during that time a relationship, ndo zvimwe zvinhu zvanofanira kuchitsvaka. Besides my I love you, my chocolate nechichichi, for not not is how productive is this person. So one way to check is to see also availability, level of availability. Every time on phone, I'm available. Outside that relationship, you can see yes, this is heading for a disaster. I'm a pastor. I've been a pastor for more than 10 years. I've seen marriages crumbling because of issues to do with finances. Murumani ngachinotora chikweret, but mukadzi ndiye anoshanda kubhadhara chikweret chiya, which means probably nezorona about the difference between a male and a man. So a male is just a male. A man is defined by responsibility, level of responsibility. So you want to look at all those things. Kana my relationships, relationship yakoti. Yes, tine love. Yes, tino seka. Yes, just tino ita. But I want to see your life and understand your life outside the time I had not spent at this, because that also can contribute to the downfall of the marriage. Nice, but ndine mubvunzo. Yes. Pane mubvunzo wandakaenda ku comment section. Ini ndakabva ndatanga kupinda mu comment section. Ndinoziva ndokunenge kune nyaya dzese. Zvikanzi nemumwe apostle zvamataura zvakanaka. Asi nini ndiri mukomana wekuti ndinowana nguva nekuti side hustle kuti hustle ndoita inini. Mari yacho ndinotongouya ndakagara mumota mangu. Saka musikana wangu inini handishayi time yekutaura naye nekuti zvinongoitika kuti ndatoita kadhiri ndatoone mari. Saka munganditi ndiri mukomana akashate. Aiwa, hatikudaaro kuti isusu semwanasikana akaberekwa wangu zvangu wekuchechi andika asesa zvese izvozvo. Paari kuti ndinoita dhiri ndakagara mumota, time yaanoita dhiri anopika foneri, ari pakati pokugadzira mari anopika foneri. Zvakaita songe ndiri kuramba kuti vanhu ngavasaspenda time together, but that's not where the issue is. The issue has to do with assessing nyaya yetime. Kuti outside relationship yatinayo ane zvimwe here zvaanoitawo, because chotiraramise at the end of the day haasi my love you chete, pachadiwa chikafu, pachadiwa mari dzemabills. If that is not available, it can contribute to the downfall of the marriage. You see a lot of these marriages today, vanakomana nevanasikana, unoona mwanakomana achiya unochengetwa pamba patezvara. These are the problems we are having. Nekuti mwanasikana angogumira kwa I love you chete, haana kuita look beyond relationship yanga vainayo. So you have married a burden, you have brought a problem. So marriage is supposed to be something that enhances upenyu hwako. You find kuti kune vanhu kuti akaroorwa anotodepreciate. You won't believe kuti ndiye munhu andakadzidza naye just because akaroorwa nemunhu atomupedza. Alright. Marriage inofanira kuenhansa. You should be better pelajia. Tikanzwa kuti waroorwa haufaniri kubva wapera zvokuti unosara chinetse kuti ndimbouya kana ndipela taka Apostle Matonini. No, it's wonderful. Yeah, you can carry on. Yeah. Yes. So that's the idea behind. So when we are talking about ukangona ngobatika, we are talking about those relationships ziri kurana immature. Mostly I'm 2K. Vanongo believe kuti anfanira kubatika time and he doesn't even have time for me. But time pamwe ari kumaini, ari kushanda mari kuzokuroora, pamwe ari kubasa. All those things we need to consider. Kana achitombove committed to those things. It's a sign kuti munhu ane sense of responsibility, and that's good. That's good. Ndanzwisisa ari kushanda kuti andichengete. Ndapedza kunzwisisa apostle ngati pabate. Ndanzwisisa 4 years. Ndozongonosiwa. Mbondiudzaiwa. Ndanzwisisa kuti aiwa wanike. Ndanzwisisa hangu kuti mukomana wangu ari kushanda apostle. Ndotobata message. Yekuradza kuti mukomana haana kana mupfungwa idzodzo mukushanda mese momo ndochiita sei. Izvi yatoimwe nyaya iyoyo hainei kunge asingabatiki nenyaya yebasa. Apa tataura nyaya yekusabatika nenyaya yebasa. Apa ane zvimwe zvaari kubatikana nazvo, because kubatikana kuri kwese. But the point is this,
purpose ye-relationship Pelagia ndekuexposa kuti are you compatible for marriage. Ndokana chitaura kuti hakuna chinhu chinonzi heartbreak. Yes, and hakuna chinhu chinonzi heartbreak. Hachiexist if you get mu relationship with the right idea. But tokubvunza kuti okay, mu relationship yawapinda uri kutsvagei. Purpose ye-relationship is marriage. Okay. You are checking into it courtship. I don't believe in dating. I believe in courtship. And when court rakada ku it comes from a judiciary perspective. Yokuti we are basically it's an investigative platform. Yokutsvaga umboo wokutsvagidza kuti nyaya yedu ndeyechokwadera. So it's the same thing nenyaya ye relationship. It's more of like a courtship. Uri kutsvaga umboo nezvinhu zvakakwana zvinokurakidza kuti uyu ndinogona kuroorana naye uye ndogona kugarisana naye. So pa courtship ipapo it's either mukoti nyaya inonzi ndeyechokwadi munhu opuwa sentence kana kuti nyaya inonzi hapana nyaya ngairaswi depending netsvagurudzo dzaiitwa munguva ye-court session. So same thing nerelationship. Uri kuita tsvagurudzo yako yakakwana saka inogona kukurakidza kuti Greenlight anorooreka kana kuti anoita kuti andiroore kana kuti red light. Saka ikaita green light unofara, ikaita red light unofana kufara futi because zvakurakidza kuti is it okay or not. So iwe ukajatwa after 4 years ndezvipi zvaive nane kujatwa kusiwa wasiwa ngokabatirira uchiti munhu wangu you were seeing a bright future ndezvipi zviri nane kusiwa at that level kana uzosiwa wane 7 wa marriage wato committed. You see that part of your time of life is wasted. Pane zvimwe zvisingazochinjiki. So that's where the issue is. Ukasiwa after 4 years vhuma kurambwa ndo message yaunofana unowacha pa YouTube. Vhuma kurambwa kwamasiwa. Ndakapinda futi zvakare mu comment section nepamamaita teaching yekuti hakuna chinonzi heartbreak pa video renyiro rero. Mumwe ndobva ati unoita apostle ndanzwa zvamataura. Ndinoonawo sei kunyanya vanhu vechikadzi. Koko ma fan base renyu. Vakadzi vari kutambura nema relationship. Anzi inini saka ndochiziva sei kuti uyu mukomana uyu. Nekuti vamwe vakomana zvavo pamwe anenge achitoziva kuti sisi ndiri kutamba nawo uyu ndio wandicharora. Saka vasikana vari kuti isusu ndinenge ndingori neye mumwe chete. Ndochizivawo sei kuti iye wacho wandinaye is the right guy. Nyaya iripoka, don't get into a relationship and put your emotions ahead of your sense. Problem iripo ndekuti vanhu vanotreata rudo sechinhu chatisina control over. You see that? Vanomhanya netsumo yekuti mwoyo muti unomera paunodi paunoda. But utaura kuti mwoyo wako ukamera pamukadzi wemunhu uchamhanya ikoko. Imhosva iyoyo. So you find kuti you need to balance between emotions and sense. Actually I believe kuti most marriages kuti dziite stand the test of time. Chino contribute kazhinji is not even emotions, it's the heart, it's the mind, the sense. You calculate, you look at things, you reason them out because it's not always you're going to be emotionally attached. You see that? But your reasoning will tell you it's a commitment. Zvafana kuti munhu anokuda akakutsamwisa wakutosiya marriage because my emotions ako achinja. In the first place why I feel kuti I love this person but okutsamwisa zviriko because you grew up in different backgrounds. So when we put emotions ahead of senses ndo patinotanga kuita ma-problems iwayo. Your senses should always go ahead of your what? Of your emotions. Ukaisa ma-senses pamberi uchaona kuti unopinda uine a sober mind yekutsvagirudza kuti anoita here. Now hakuna organization iri very successful isingaiti go through thorough investigation yemunhu akuda kuemploya. You see that? Tinototsvaga kuti Pelagia anogara papi kuri kuchipurisa kuri wese kunototumirwa vanhu mustreet yaunogara uchibvunzirwa maneighbor sure anogara apa era apa anoita nezvei pamwe pacho nema-fingerprints ari kudiwa. I think we also need to bring the issue of ma-fingerprints in this generation because kune vanhu kune vakomana vari kuti we have an incident yakabva kuitika yemunhu akadana nemunhu wake pafacebook vakaarrange a date but only to discover the following day kuti akamuka akafa that lady and the man was nowhere to be found. So there are some people are getting into relationships and taking advantage of the weakness yekuti munhu ari desperate for marriage and that person anonowira because abvisa sense chaari kuda is the emotional connection. So let us come to a place where we use our senses kuti no,
ndapinda murelationship ngandirambe pfungwa dzangu ngadzirambe dzichita sei dzichishanda ende kuti dzishande unofanira kuziva munhu wako paanogara unofanira kunzwisa background yake unofanira kuva ne people who are also connected to him who are genuine, and if your heart is genuine you will know people who are genuine as well. Ukava ne moyo wakachena munhu ari kunyatsotsvaga kuroorwa chaizvo kana kuroora, you will really know because your heart is pure, your heart uri kutsvaga chinhu chiri serious, so you'll be able to pick kuti munhu yaasi serious. And pane ma-red flags anobuda. Problem ndekuti kana waisa ma-emotions pamberi pane ma-red flags anotanga kuita sei kubuda, but because sometimes makatorara mesi dzimwe dzenguva you end up getting direction because of an erection instead of senses. You see that? You get direction because of an erection. Okay. So chakudetermine kuti chichaitika is the West, not the mind. Okay. You see that? So chero pakauya munhu anokuudza kuti munhu wako uyu ane problem yakati hauchatoteereri because the West is controlling what needs to happen next. So ndo pari kunyanya kuwira vanhu ipapo. So keep on using your senses and keep on assessing kuti munhu anoita here zvese zviri attractive and stuff, but you are looking for someone who's committed. You are looking for a man and not a male. Someone responsible, not just someone who's able to give you babies. Mure Zimbabwe. Apostle. Hanzi vamwe vari kutongwa nechiuno. Yes. Munomboteerera pop 10. Munomuziva Apostle. Ndomuziva ndakambozwa nezvo. Ane song yake inoita nezvechiuno. Okay. No, it's very exciting. Rekaiti mbopinda mucomment section medu, and the people are joining, which is nice and wonderful. Then clever and Auyao, Dr. Kanyenz, I'm connected. This is powerful. Daniel Kachere, yes, Muamirija Mudiwe Matabula Rasa. Among both parties, sense of responsibility and development should prevail. True court session, Primrose Nokwara, ma2K anungoda munhu ane mota mari uye anochena chete zvimwe zvese havazvitsvagi. Ipapa ndoda kuzodzoka ndichitaura napo ma2K. Courtship yaishanda chaizvo way back, but these days iwiki zvaro ma-qualities ataurwa naApostle anenge anenge aonekera here ndozvari kuedza kutaura. Then we have to balance between emotions and sense zvamamuchedza kuexplaina. Our senses should go ahead of our emotion. Daniel, tisafunge nemoyo but use our senses truly. Zvemoyo zvine ma-detrimental consequences. And Priscilla, I am connected. Ndiwo like vanhu vari kutaura pa tichidzoka tiri kutaura panyaya idzodzi dzemarriage nekudanana nekuita sei. Okay. Nekuti vanhu vamuri kunyanyobata. I think audience yenyu vana vadiki. Okay. Yayo mama 20 something achizosvikawo kuma 30 but kunyanya pama 20s apa ndio anenge ari ma2K. Pataurwa nyaya yekuti vana ava vakungoda mari, vakuda material things. Ndipo pane nyaya yekuti hana chanondiitira. Tingati chine nyaya yema-material things murelationship. Alright, I think pane clipping yakatenderera futi yekuti unogona kuda munhu ane zvinhu but akuda kuluza zvaainazvo. Unogona kuva nemunhu ane zvinhu but akuda kuluza zvaainazvo. Kana kuda munhu asina asi akuda kuva nezvinhu. Okay. Wonderful. You see that? So iwe ukava munhu anoteera ma-material things, uchaona kuti once those material things dzikasuduruka hausina relevance. Hauchaona relevance yemunhu iyeye. I believe kuti marriage or a relationship should look at the pattern of thinking, the personality of the person. Okay. So unogona kusangana nemunhu asina chainacho, haasi kugona kuspoila kutengera machocolate kana chi, but unoona kuti munhu uyu ramangwana rake arinomira mushe nekuda kwemafungiro aanoita. Ndosandati it's courtship because uri kutsvaga zvakawanda. Mukutaura muya unotonzwa kuti nyaya dzake dzakarerekera kwakati. Unonzwa kuti munhu anotofunga kuti anozodawo pekugara nerimwe gore. Kune vanhu vari kusafira nyaya yekuti mukadzi akaroorwa nemunhu ane ma-aspirations ari lower kana kuti asiri ambitious enough. So mukadzi kana akuenda pamberi achiti baba ngatitenge stand, anofila kunge ari kuitwa disrespected. Mhosva ndeyako iwo mukadzi kwete murume, because hauna kuita tsvagiridzo yepattern of thinking. Unofanira kutsvaga munhu who is smarter than you. If they are not smarter than you, they should be accommodative enough, so that when you present my issues anechekuita nezvinoendesa mhuri nevana mberi, it does not become threatening to his position as a man of the house. Okay.
You see that? Saka unosungirwa play uchiti vana vanofana kuenda ku-heritage achiti vanofana kuenda achataura zvimwe zvikoro zvinozvitanga ndikushora but zviripo zvimwe zvokuti munenge muchikwanisa kuafoda life iyoyo but anokutsikirira because ndo zvaakakura achiona. We always say kuti chicken inyama inonaka. You say it's the best meat in the world. Kana usati wachika ma-prawns. You see? But as what is the best meat? Chakashota exposure. All right. You see? So you will be more exposed than your husband, and your boyfriend is not accommodative to whatever you bring on the table. That can help you as well, because iripo situation kuti kune varume vari kusimudzwa nevakadzi, because vakadzi they are more exposed. Exactly. They are more committed. They are switched on. So ndiye mutonga achitoti ngadai but zita rine ichienda nere murume, but vanhu vanonyatsoziva inside vanonga vachiti no zvese izvi mukadzi. So if you don't have someone who's accommodative, you have problems. So my point is, you cannot necessarily base a relationship on motikari kana mari, because zvinhu izvozvo pamwe akaba pamwe akatengerwa. Okay. Ane enough mindset yake inorakidza here kuti it can produce that level of properties, that dimension of materials, kana zvakaita zvekuuya mahwekwe. All right. You see, so chanidira indakaba motikari yandakaba, so if that car goes, I can't replace it, because it did not come from the totality of my mindset, how I think. My pattern of thinking doesn't deliver such a level, such a dimension of wealth. So it's better you look more at the pattern of thinking than the material side. You will never go wrong that way. And give it time until you're able to establish the way your guy thinks or the way your woman thinks. All right. Zvinoda kumbokudzai makore. Ari kuitika kustreet. Muri kuziva here kuti vana venya vasikana iye ndiye anenge akatorongekako paya. Yes. Ova anotsvaga mukomana asina chinhu. Vari kuzviita vasikana kutosvika pakunotora mari kutaenda unondiroora chimbotaure ipapo. Zviri right, but zvakudepend. See, marriage, these things that we teach, they are not subjective. They are objective. Some of them they apply in certain marital aspects. Pampacha apply. Exactly. Right. Situation iyoyo inogona kuti possible because rudo. You see that. Hapana hapo pakanyorwa mBhayibheri kuti zvinofana kuitwa nemurume. There are cultures dzekutoti zvinotodaro, zvitori normal that way. Those are cultural belief systems. But zvakuda manje kuti munhu ari kuitira zvinhu izvi anokunzwisa kusvika papi, uye munhu akanaka kusvika papi. Nekuti mumwe munhu nyaya yekuti munhu anobvisira ingori nyaya yekomanda value. You see that. But kune mumwe munhu akabvisira but still hana value nemunhu wake. So it's up to how people agree kuti are they okay with that or not. Zvinogona kuita ma consequences kana zvinogona kutofaya chaizvo zvokutoenda mberi zvototi the man paanozosimudzwa naMwari zvinhu zvotanga kuita, you will remember that woman for the good that she did. Andizonzera hayo pheleyo wakazvirora iyo atsamwake zvinogona kudaro zvinogona kusadaro. Exactly. Yes, but ndopandiri kutaura kuti kana tanyatsofamba necourtship yedu zvakanaka, you are able to establish pattern of thinking. Yes. Ene mweya mutsvene achitokubatsira futi. You can sense, you can pick certain things. Ndokunge mweya wako wakaita sei wakachena. If you have not done it out of desperation, because pana anozozviita out of desperation kuti ndikutoda iyeye saka I would rather look for the money myself. You don't want the natural process of the relationship to take place because urushikota anogona kusiya. That's abuse. That's cheating. Okay. That's abuse and cheating. Abuse is when Pela does something that knows kuti zvinogona kusimudza mamwe ma feelings mandiri. Okay. Zvichiita bypass protocol yebrain dzangu. Saka ndinozopatika ndamo. All right. Because of wagona umutsurudza zvinhu zvifanonga zvakarara. Side rinofanonga rakamuka richinyatso assessa what is good and what is right. Wariita put to sleep. So ndoma marriage anozotanga kuita ma problems because the person now discovers kuti munhu andakaroora uyu he's not the type of person I want. Okay. Why? Because part zvaifanonga zvichiitika murelationship, that courtship haina kuitika. It was people trying to quench each other's fires, kudzimura moto. Apostle.
Yeah, well, it's exciting. Now, Apostle, tinakuzotimboenda a little break kuti mumbonwa mvura because Apostle you can go the whole day talking. Ndaiti ndinotaura asi ndazoona kuti kuno mwana taura kundidarika. Pane pamataura nyaya yedesperation. Pada uya mubvunzo wangu wekuti zveshuwa vasikana vazhinji vakunanavira ku 29. Yes. Ku 30. Yes. 35. Yes. 38. Yes. Are desperate. Yes. Ari kunetseka nekuti pandaenda mucomment section umati ini ndine 35 hapana zviri kuitika ndoita sei ndapi mashoko amungataure nemunhu right now akateerera ari at that age ari kutambura saka marriage ichaya rini time age yangu zvichazonyatsoveiwo muupenyu ndinoti anowacha clip kana kuti imwe message yataitaura maringe nekuwanikwa kunoitwa kuti uwanikwe. Okay. Unofana kuwanikwa kunoitwa kuti udini uwanikwe. Ndopa ndaitaura kuti poto chienda kuma mocktails. Okay. Because unotarisira sei kuwanikwa usingawanikwi kunoita kuti uwanikwe. Udaurorwa namai vako kana baba wako. Does it make sense? Poto uchienda enda kubhora. Okay. Sly Media inenge iriko enda kubhora handiti. Uchaona mukoma unenge ari single vachanakirwa newe. Okay. I remember ndaitopa example yekuti uri kubhora unobvunza munhu ari pasaipa kuti mukoma munosapota ipi munoda ipi apa ini ndoda dhimbare iwe kuti aiwa iwe unoda dhimbare but ndoda iwewe relationship yatotanga. Alright. Kana ushanyira vanorwara muchipatara uchibvunza kuti ndiri kutsvagawo mukomana akakwara kugumbo kumaini wosvika umiitira prayer relationship can start. It's very easy kuti munhu aroorwe but you have to be found kunoita kuti uroorwe. You have to be strategic. Zvoda strategy. Ndiri kuenda one question neApostle. But uri kuenda kwese but pamwe you're not friendly. Paunoridzirwa metero haucheuki. Paunosiro yes, where did you get my number? Exactly. At 30. Yes. Saka unoroorwa sei. So pamwe pacho ngatirege kunyepera mweya yetsvina kana mweya yedzinza kana ngozi. Kunyangwe kwacho kune ngozi ikoko unotoona kuchiitwa muchato. Kureva kuti ngozi haina power kupfuura simba remarriage. Alright. Kunyanzi kune chimweyo chikwambo hakuroorwi vanhu but unotoona munhu achitobvisirwa. What's so special about those people? Alright. Yes. So number one, you have to believe in marriage. Number two, you have to make sure kuti unowanikwa kunoita kuti uteze uwanikwe. But kana waonawo munhu pamwe pacho I think chiri kuitika some of the people are too selective. Zvanambotaura zvezvo. Hana chainacho handiti but you have to strike a balance. Mumwe munhu anogona ainazvo but zvisina kuuya nekuda kwecapacity yake yekufunga. Alright. You see, atori pakati pekuda kuzviruza because haana management system inosustain that dimension of wealth. Mumwe munhu haasati anazvo but ane capacity inoratidza kuti achaproduce wealth mangwana. So you have to look at all those things. Saka you are too choosy. Ndosaka usina kuroorwa. So stop being too choosy. Enda pana tondo pa next door penyu. Ari kuda zvisingaiti. Enda unomuudza kuti shamwari, I'm ready for you. Tondo, I'm ready for you. I'm very much ready for you. And that's wonderful. Tida kumboteerera mamwe maclips but then tida kumbonyatsonzwisisa tichienda kune mamwe maclips. Uya azodecide kuva single anogona kurarama sei. Yeah. Asina ma-pressures from the outside world, from the family, from kupagathering. Uchaita mwana rini iwewe? Achoose ake kuti nini for now I want to. You must know kuti no one has the right to run your life. Exactly. You have one life. So pamwe pacho tinorarama tine pressure yekumita my expectations evanhu vasina hanya nezvo. Zvafanira kuti pela munhu akaroorwa nhasi the next thing mhuri yakutora mwana. Right? But kunyatsoziva kuti nini kataroorana but mari yemapamba haisati hapo ende inogona kunetsa kubuda. Wakomana mwana chikomborero vanhu vane vachiti makorokoto but havasi vese vanozoya vachibatsira kubhadhara school fees. Okay. So understand kuti paunoiswa pressure ka vanhu vari kuda muzukuru but havatengi Cerelac kana nani. Saka usaiswa pressure nevanhu. You see that? Because iwo ndouri kuziya chi life yako nestage inechi ine life yako. So don't allow pressures and learn to tell people the truth. Kuti nini hangu personally nzvekuroorwa handisi kuita se handisi kuda kuremekedza vanhurume handigoni because kana usingagoni kuremekedza murumeka forget marriage because kumukadzi marriage kutongwa. Alright. Anyatsodzikisa igejo. Kumukadzi marriage kutongwa. Submission zvinorevei. Alright. Submission. I break that word, you get sub and mission.
and sub ndo patinowana wedra kuti submarine, which means under water. So submission, you know what, you're putting yourself under the mission of the person or kusubmita kwaari. All right. Nevertheless, not my will, but thine will be done. So you're kuda ku freedom yako. Because to a certain extent, whether you like it or not, marriage ine ka bondage bichana. Kakusungirira. You see that? Karimo, we don't want to hide from that. Because pampacho, pela, zimwe shamwari zaonda kutamba nazo. Uchanzi na dedi, atepe shamwari zaonda kutamba nazo ina ndizifariri. Uchaita se? Basa rauri kushanda iri, ina handifariri. Karapamba zvezva uri kuda ndokuitira uri pamba. Iwa hausikwenda kubasa nonoda mari yacho. Ukuenda kubasa because you enjoy doing it. Ndakaenda kuchikoro. Yes. So it's a matter of choosing. The moment you choose to be married, you are choosing to surrender your life to someone. That's why you have to surrender. That's why the instruction kuva Rome ichiti love your wife. Amen. Amen. You see that? Because if you don't love her, you abuse her. Okay. It's either love or abuse. So kana uchimuda uchadawo kuti afareo to a certain degree. Submission imo. Submission imo. But hapasi pese pochaita zvinhu zvauri free to do. Even mumachechi uko unozwa munhu achiti ndaida kuuya all night but manje dedi munhu achitoteerera dedi kureva kuti anotosarudza kudisobheya Mwari achiteera dedi, and Mwari vanotozvinzwisisa. Even the Bible says kuti kana mukasvika pakutsanya uri mukadzi nemurume musatsanya kwemazuva akawandisa manikistereki nekuti munosvika pakuedzwa. Dzokere tsanya zvishoma kuti mudzokere kusangana semukadzi nemurume. Kureva kuti tinoitira bonde zvinhu zvitatu. Chekutanga tinoitira bonde Mwari. Amen. Yes, nekuti ndiye akanyorwa kuti zvinofanira kunga zvichiitwa. Chechipiri tinoitirana nekuti pachedu unototinakirawo. Chechitatu tinoitira Satani. All right. Kutiregedze kuedzwa. So netime yawachapa murume wako kwete nekuti uri kurida, but uri kuti paari kuenda kubasa ngaaende akaguta kuti akurire miedzo. You see that? So ndonyaya inenge ichiitika iyoyo. Aiwa. Tinomati muchishona mashoko makukutu pakadai haukwanise kubvisa kana kusubtracta mabva mabata topic yanada kuti chinopinda mairi yeshamwari. Pane imwe video munenge makarova bhachi recream. Muchitaura kuti hazvehushamwari zvakuda kutiudza iwe watombori raiterewo. Saka panguva ino regai timbonzwa pavidhiyo yo vachimbotaura Apostle JDaniels nyaya dzeshamwari, because haanyaya dzeshamwari ka ndodzamataura pai kuti pamwe pacho unovhonzi nababa ishamwari yakwe avasokostina vemaglasi avo pano havasvike zvino zvamboti uchadii. Saka regai timbonzwa Apostle JDaniels, one of his videos dziri paTikTok vachitaura nenyaya idzodzo dzeushamwari. Baya vanoti inini hangu handina shamwari be, handina shamwari ina nditambi nevanhu inini hangu kana. It's a very simple issue. Problem yako ndeyekuti you are not also friendly, because friendliness is what attracts friends. Saka chinotanga has my friends kuuya you want. Chinotanga has my friends kuuya vana vaMwari. Chinotanga ndiwe kuva friendly. My friends ozouya. Saka tingatange nekuchinja my friends. Tisina kutanga tachinja iwewe. Are you friendly enough to attract friends in your life? Zviripo here zviri pauri chinokokera shamwari dzakanaka pauri. Chinhu chese chauinacho muupenyu nerelationship unechiri pauri chakaona wakapoteredzwa nevanhu vanofarira zvemakomo takadedza type yeukama hwakadaro. Vamwe havana time yekuswera kutaura zvamunotaura izvi. Patime vakuhwa vanenge vachironga dhiri rekuita mari. Ukavhura WhatsApp yake matargets nedzimba havana dzimwe nyaya. Ukanzwa vachinyeya vari kunyeya vaita mari kupfuura iyo. Takomana vanhu vari kuzviita seiko mazuva ano. Ndaona uya ane zimba ratenga so vari kunyeya zvinhu zvinounza progress palife yavo. Iwo uchinyeya zvinhu zvinounza loss palife yako. Dawa westa chikafu chawadya pazvinhu zvisina profit. If ever you want to have uncommon success, you have to build your life on solid relationships. Vaka upenyu hwako paukama hwakanaka on solid relationships. A time is coming yekuti uchada vanhu uchashaya munhu. What you are saying now? Pane mubvunzo wandakasangana nawo. No, someone texted me and said TikTok. Maybe pamnenda ungoko. Vaibvunza kuti kuna Mwari, kana murume wangu achindichita ndoita sei? What do I do? That's a very good question. Mhinduro yangu inoti zvinodependa nekuti iwe uchiri kumuda here kana kuti hauchamudi. But kundibvunza zvinoreva kuti uchiri kumuda. My advice is anger is not the best answer. It's not the best solution to solve your crisis. Kutaura kana kuudza vanhu is not the best solution. Sit him down and talk to him. Find out what's really going on, why he does what he does, with a clean spirit. Bible rinoti mhinduro nyoro inodzinga hasha.
kana uchinge wadaro kutoti zvaramba, iwewe iva munhu akanaka. Let your character, your conversation, according to 1 Peter chapter 3, win your husband back to track. Pamwe pacho ari kufurirwa, pamwe pacho pamunhu wako ndo uri kukonzeresa. But iwewe, if you keep on dedicated to be the best you can, uchimubikira chikafu chinonaka, auya manheru uchidhedhe madzoka, uchifara, you will see kuti mweya waMwari unobatsiridza situation yako anochinja. May the good Lord bless you. Apostle Dr. JDaniels. I hope you find help in this. Signing out. Ciao. Right, mavideos tamanzwa. Pane iyo yamunotaura makagara. Makanyatsogara apa mamurikao. Ndazoti ndikaona mukana ndobvunza mama kuti why was he called? But then okay. I think it's because of the topic. Mama kutaura topic yekuti vanhu vari kupisana. I think nebasa rangu ndasangana nemamwe mastories andinonokava. Mumwe aponda mumwe, mumwe apisa mumwe. Nenyaya yeinfidelity. Nenyaya yekuti andichita. Apa maipa dzidziso yekuti wakamboedza here kuda kutaura, wakadzikamira. Usina kuti pana haridyiwe. Ndotozikanwa ndiri manjenjenje. Isusu anasoko totozikanwa ndikatanga kutaura hatipedze kutaura. Saka apa maedza kutaura saka tira kuti mumbonyatsotidzidzisa zvakare. Muchinyatsopfuurira kunyatsodzikisa gejo. Kuti apa ndoda pamwe nguva yaiva diki nekuda kumaminutes atini chifanira kunge taisa video. But kuti mumbonyatsotidzidzisa. Ini ndikwanonyada kuti nyadzise vakadzi. Vakadzi mafuta wakarara tinodira. Vana tinogona kuuraya kupa poison nekuti ndaurirwa nemurume. Saka toda kumbodzidza ipapo. Muna problem inoitika ndeyekuti tine kunyeperana kwatinoita. For example, ndikakutsamwisa Pelagia unoti uchandiuraya neBP iwewe. But pachokwadi ndechekuti BP rauchaita harina kukonzerwa neni. Rakonzerwa nemaonero awaita zvandakuitira. You see that? Kura kuti dai wasarudza kungozvitora kuti munhu uyu ane problem andambudziko. Woregedza kureacta. You find kuti waigona kuseva yourself from blood pressure. So pepa unoti uchandiuraya neBP, matorero zviita trigger blood pressure. So panoitika chinhu pese, you have a choice. You see that? I think that's one of the messages that we should put across kune vateereri kuti Jesus did not just teach on what to take, but how to take what is happening. Jesu ane time anotaura achiti he who looks at a woman, looking at a woman is a problem. Akati he who looks at a woman ndobva atsanangura the how part akati lustfully. Ruchiva. So kutarisa kunokuipa. Ngotarisa mukadzi ari kufamba hake nemini yake apa. Aiwa musazokurumidza kuti mudzimai wangu agara pasi saka urutarise ipapo. Unofanira kugona kunzvera mweya wandiri kutarisa naye pamwe ndiri kumunzwira tsitsi. Ndakamutarisa. Is the lustful part. Maonero kwete chauri kuona. So panoitika nyaya munhu anoona the end of life. Ndosaka vamwe vachizosvika pakuzviuraya, vamwe vachisvika pakuuraya vana. It's a spirit of fixing kuti pain yandiri kunzwa ndira kuti ainzwewo but oisa panyama physically. You see that? And that is not repairable. So I want to say that when you go through such a thing, don't let anger have an upper hand over your life. Because kune vanhu vari mujeri izvozvizvo vakati hasha dzakapedza basa radzo ndobva dzaenda, but akasara ari munyatwa ndiwe. Zvinenge madhimoni kuti ndo anokuitisa chakashata but anozoenda kugehena ndiwe. So it's like most people, they suffer the repercussions yekualawa uri kutongerwa kuzvitendera hasha. Hakuna munhu asina hasha, but zvatinotendera kuti dziite nesu ndo zvine problem. So kana pachinge paitika nyaya yakadaro semudzimai, you've got two options. The first one, kusiya marriage, is biblical, zvinobvumidzwa. Leave the person and move on with your life. Natete vangu zvinobvumidzwa here. Natete. Kuna tete vangu. Remember, tete havasi vanorara nemurume wako mugumbezi. Andika? Tete havasi vanogara nemurume wako. Unopuwa pressure. But itoripo futi imwe video yandakaita kuti kuna vana mai vari kuinsista kuti mwana shingirira marriage. Achizosvika pakupondwa. You see that? Anozobva achituna because vada kushandisa measurement yavakaita ivo kare. You see that? Kuti vakashingirira. Saka vanoti unofanira kushingirira ndo zvinoita marriage, but havisi zvese zvinoshingirirwa. Amen. Ndinoshingirira zvinhu zvinoshingiririka.
but kana zvakuthreatena life yangu as a person handikwanisi kuita enjoy zvinhu zvakadaro, ndiri kubatirwa banga nemurume, ita sorry izvozvi. Kana kuti mukadzi akabata poto yemafuta ndiudzotonga uri kupi, that's life threatening. So pakadaro you have to walk away for the sake of your safety and for the sake of your peace, because kana uchinge wafa anosara achitambura vana. So know when a relationship or a marriage is now toxic to the point where it cannot proceed. Zvinorwadza zvo zvaitarisira, kuna munhu anopinda marriage achitarisira kubuda, but ndo zviripo, zvigamuchire, bvuma kurambwa. And munoitsvaga paFacebook, paYouTube, bvuma kurambwa. So allow it to go. And then, so you've got two choices. Number one, to walk away. Number two, kana uchinge wasarudza kugara, it's your choice. Chirega kuramba uchikota nyaya iyoyo kana mchinge mataurirana. Right? So the first, kana wasarudza kugara, ndocheta kuti mugare pasi mutange kutaurirana. But how far? Anogona kuita hasha, anogona kuzviramba. Kana achinge azviramba kana aita hasha, iwewe haufani kuchinja kunaka kwawakaita semunhu nekuda kwoti umwe munhu akaipa. Hauti iwewe ukaona munhu achidya achimwa mvura yemusuweji ubva kuti nekuti ari kumwa mvura yemusuweji ndakunonwawo. You see, you cannot compromise who you are because of how bad a person is, and that's the biggest problem I took face after my marriage. When someone does something wrong, you react by trying to fix. You see that? Wakanaka nekuti uri munhu akanaka, hauna kunaka nekuti akanaka. Amen. You see that? Zvangofanana neissue inotaura kuti inini handimbo, I will not submit. Mukadzi anosubmitawo kana murume wacho achirakidzawo love. That's a wrong concept of marriage. The Bible says submit yourself to your husband, right? As Christ, as the church submits to the Lord. Saka understand kuti hauzviiti nekuti munhu ari kuitira akakodzera kana kuti anozvigamuchira. Unozviita nekuti Mwari vakakuisa ipapo ndova uri kushumira that way. So iye chero akatsakurakidza to the degree of how you expect, you still have to do your service. Same thing with the man. You should keep on taking care of your family. You should keep on supporting your family, irregardless of how they are, what they do. As long as you choose to stay, keep on playing your role and not compromise who you are because of what the next person is doing. So kuzodirana mafuta nekudi and so forth, munhu ari kuti ndakutransfer the same pain pamunhu, but unoenda kujeri and you start regretting. Sekutaurwa ndaita kuti kunoona uri mujeri but hasha dzakazotama, pfungwa dzikadzoka, akatanga kufunga kuti what did I do and what was I thinking? But time yongo usingafungi, hasha ndo dzaifunga. So be very, very careful of this scenario. Domestic violence has to go down. Amen. Daita tiri muchechi tambokumbira presidentship yatitsenurira song. Pane rimo munogona kungoti kupayo ndazogona kuimbira vari ikoko. Imimi munoimbera tozongoti mungotiimbira kasong ndogona kuimba. Aiwa tinoda kupasiya patiyo. Tiri ipapo Apostle pane comment yandakanoona after that iwe interview yamaita video. Anzi inini ndakagamuchira asi ndakazounzirwa mwana. Saka chakuitika ndechekuti ndatova nekwakuvenga mwana uya. Ini ndakabva ndaona kuti zvishwa kuti chichinombozoita kuti step mother vave nekakuvenga kutonzi step mother havadi mwana, because uya akavhatara kuti inini nekuda kwekuti murume wangu akandirwadzisa akazondigera mwana ndozvigamuchira sei pachizoya mwana. Yeah, munoona chiKristu inami pastor. chiKristu haisi life yepanyama. Kana wasubmita kuti iwe unonamata, you are believing there is a higher power than you. Amen. So zvoreva kuti zvausingagoni, you allow that higher power to take over. Ndosaka chinamata, haunamati iwe uchikwanisa kunotenga chingwa pa tuck shop kuti Mwari ndigonese ndinotenga chingwa. Ukacheka 70% zvinhu zvaunonamatira zvinhu zvaunokundikana, which means you believe kuti what may be impossible with men, it is possible with God. So yes, the Bible says kana mchinge matadzirana, I think munofanira kunotsvaga message pa JDaniels official YouTube inonzi gona kuregerera. Itoripo. Zvainotaura message yeru inobva kuna John chapter 5 pa verse 16. Inoti kana mchinge matadzirana, kumbirana ruregerero. Monamatirana kuti Mwari vakurapei. So Bible iri kuacknowledge kuti munogona kuregererana. But scar ne pain inogona kuramba iripo. That part of your life only God can heal. Amen. Ndopari kuti budirana pachena. This woman has to be honest with the husband and honest with the pastor.
I'm finding this problem, so I need help in prayers. God can take away that pain. Mwari vanogona kurapa that heart. You see, nekutonzwisisa futi kuti mwana iye andiri kunzi step mother. Ka step but kari ka mother. Right. Saka you are still a mother to that child. You find kuti kune murume anonzi Jephthah muBhayibheri. Jephthah was a son of a concubine. Angari mwana he shared the same father nevana vanga varipo, but mai vake chaive chifewe. So baba vakanofeva vakauya nemwana pai pamba. So vakoma ndobva vadzinga Jephthah pamba vakati bva pano you have no part in the inheritance of our father. Zviriko zviri kuitika. All right. So achinga adzingwa kudaro, so you find kuti the Bible then say pakamuka hondo yavaMidianites. MaMidianites, they came to fight against the house yaiberekwa Jephthah. Pavana vese vakasara hapana aigona kusimuka achirwisana nevanhu ava to protect the family. All they did was they remembered Jephthah, and Jephthah haana kuramba kurambwa. Ndopane message yekuti bvuma kurambwa. Jephthah haana kuramba kurambwa, akatopeka tunhu twakakadi akaenda. But achinga aenda pakaita dambudziko risina aigona kurisolva kunze kwa Jephthah. Vakamuendera futi vakadzoka kuti batsira vakati hamusi makandidzinga here, zvikanzi no iweweka sori nezvakati aiwa ngatiwirirane chinhu chimwe chete, kana ndikadzoka bvumai kuti muchandiita mukoma venyu. Vakabvumirana izvozvo. So what am I saying? You find kuti pavana vako wainawo, you'll be surprised kuti wauri kuwenga uyu is going to be the next president of a nation. Hallelujah. Is going to be a millionaire, a billionaire. Ndiye achatozokutengera imba, ndiye achakuchengeta. But depending nekuti waparticipate uri kusaidi ripi palife yake, because havakangani chinokanganwa idemo, but muti hauiti sei haukangani. So you have to act as a mother, and you need the Holy Spirit to help you. And remember, the Bible says love does not keep record of evil done to it. Kuti muna 1980 chakadai wakandiitira, that's not the love of God. So you need God to heal you. You need to pray, you need to fast kuti Mwari vabvise pain iyoyo uone mwana yese mwana wako. All right. Hey, powerful words. Panaka ndichiverenga apa pangu pacho ndozopaverenga ndaona kuti Apostle munoita ma1-on-1. Saka kana uri kuteerera uchida kuzovaona pawo vega unyatsodzidziswa kuti ruvengo rwauri kuita kauro pamwana yega chazotikanganisira president nemaitiro yayo iwe step mother. And kuda kwetime dzedu regai tichiita round off tichida kupinda munyaya dzeshamwari. Inini papo ndira kutaura ndakatombonangana nini. Ndiri munhu anonetsekana nekuita shamwari. Ndobva ndanoteerera manje pandaudzwa kunzi iwe wacho wakamboita sei. Aiwa ndakabatikana kuti ndakazvitarisa so ndikazvitarisa kuti pane chinoshorekei asi handigoni kutaura, asi ndinobva tazoona kuti ndine kaweakness kandakakaona kari kuhasha katemba. So ndikati ndofunga paya pandotamba nemunhu akanditadzira ndinozotaura mamwe mashoko andika pamwe mashoko asvike zvakanaka. Saka ndoda kuti mumbonyatsotijekesera kuti pakutsvaga shamwari apa toita sei. Ini nevamwe vari kuita dambudziko rokuti anoti inini handiwane shamwari apo. Pavideo ipapo comment section yakaita haina Apostle zvishwa handina kana shamwari, ndoita sei kuti ndiwo munhu ane shamwari. You know, I love one thing about God. Amen. Mwari vakatendeka. You know, sometimes paunopuwa madepartments ekushanda muchechi, Mwari vari kuitira iwe nefuture yako. Zvakafanana neboarding school. Dzimwe dzenguva, kwete always, munhu akaenda kuboarding school nemunhu asina, tesi takaenda kuchikoro, but level of responsibility anorakidza palife inogona kusiyana nemunhu akangobuda muvabereki achipinda muupenyu. Why am I saying that? Even mabhedhi remubhedha chaiyo chaiyo, the art of kuwaridza mubhedha, because kwaive naboarding master yaudza kuti ita so ende zvikasaitwa. So pane ma-characteristics, ma-attributes anopinda mumunhu achikura. There's an artificial ground inogadzirwa naMwari that can help you when you grow up. So those groupings dzinobatsira kuti ugone kuva tolerating. Because mukushandidzana kwatinoita, we are not all born from the same family, we did not grow up in the same environment, saka takatosiyana pazvese. So kuti tiwirirane inyaya kuva tolerating. And that's what the Bible says. It says that make an allowance for each other's faults. You see, those need to run. Panofunga penika ka allowance ndakambotaura nyaya yemarriage kuti zvimwe zvinogona kubatsira marriage ndezvekuti musi unoita umwe gudo iwe usaita futi gudo, ita zookeeper. Okay. Because mese mukaita magudo
nemiti iri mujango inoparadzwa. So musi unoita mumwe gudo iwe be a zookeeper achiti home iwe said dzikama kuti it's okay because you're a zookeeper. So you have to understand that it's all about being tolerating. If you cannot accommodate friends if you're not tolerating, because you're two different people. So mukugadzira shamwari you need to also be tolerative. Unofana ku accommodate vamwe vanhu nema weaknesses avo, iwe uchaaccommodate kwa ne weakness yako, ndokuti ugone kugadzira ushamwari hwakanaka. Pane pamakazotaura mukati unoziva kuti shamwari dzako dzikazombobvunzwa kuti nhai ndinoita here kutamba neni, hanzi haona kuti tikuudzi here zveshuwa. Zviriko because unozofamba uchibrega kuti I play with many friends, my friends they know me I'm a good person. But tikaona time yekugara pasi nemashamwari ako vachakuudza kuti no, tichazoona kuti mafriends ako ndo vari good, iwe uri bad. So what are they doing? They are tolerating you. Vari kutolerate, they've made allowance for your faults. Kandoti katsapo ke forgiveness kekuti munhu kana achinge akutadzira, whether akukumbira regerero kana kuti haana, unongomuregerera. Ufanira kugona kuregerera usina kukumbirwa regerero, because ukanditadzira pelajia ukarega kuzviziva kuti wanditadzira, chances are you're not going to come back uchikumbira regerero kwandiri. Saka inini system yangu yekuregerera kana ichimirira chete kuti uye kuzokumbira, it means ndichagara upenyu hwese ndine chigumbu. That's where bitterness starts. That's where BP starts. That's where stroke starts. Akuzviziva rotanga ndirwadzisa. But we should follow the example of our Lord Jesus Christ. Anoti varegererei nekuti havana chavanodini. Saka pane pamwe paucharegerera vanhu vasiri kuziva kuti vakutadzira. You see, that's a higher dimension of love. And izvozvo zvinoitwa nemunhu anozvida, because pese pausingaregereri hazvitomendi munhu wausina kuregerera, zvinotomenda iwewe. Zvinokuwadza iwewe kwete wausina kuregerera. So free yourself, love yourself. Why carry someone in your head who's not paying rent to stay there? Let them go and live your life and enjoy your life. So to have friends, you have to be tolerating. Unofana kunge uri munhu ari accommodative with their weaknesses as well. Thank you so much. And takuda kumbobvunza mubvunzo uri outside your videos. Okay. But nekuti tatokuwanaika takuda kutobatirira ipapo notokura kusakuwanai. Pane mwe mubvunzo unonetsa mubvunzo iyoyo wekuti inini ndanziwo right zvakanaka kuzvichengetedza semusikana. Ndobva ndarorwa ndakazvichengetedza. Asi ndobva ndanosvika uko. Regai titi ndosvika ndichiona package. Unozodzoka ndoudza tete kuti tete hazvisi kuita, hapana chandiri kunzwa. Tondopatozonzwa tinashe mugabodedzwa mwana uyu haazi wababa. Package yezini kuti baba uku kuna baba. Havazvarisi here, havagoni here, zvakamira sei? Regai titi pane kashona kanoshandiswa kuti aiwa baba vane kadora. Okay. So in that case, okay, iwo kana uchinge wakazvichengetedza, unozoziva sei kuti kadora? Because kuti uzive unge wakamboona vromfofosho kana kuti mavhongoma kana kuti mota hombe, handiti ndokuti uzoziva kuti iyi idiki. But iwo kana wakazvichengetedza ka unotofairwa nedora iroro, because it's your first time. Chinotoita kuti usagutsikana is because rodi yako yakambofamba nemagredha nemabhazi nechii, saka hapana chauchanzwa, because pakapinda Honda Fit pakambopinda hama kana kuti puma remasoja, hapana chaunonzwa. You see that? Saka pazvinenge zvichiitika paya musoro mako unenge usina murume wako, unenge wakufunga Johnny iwe, unenge uchifunga uya because unenge uchiti asvika pakasvikwa neuya na Johnny. But handioni problem iyoyo iri common kune vanhu vakazvichengetedza. It's a problem kune vanhu vane nzira dzakafambwa nemagredha achigadzira road nepuma remasoja. Saka ndo zvazviri. Saka pamwe pacho nyaya iyoyo yakatowandira kune vanhu vandiri kutaura ivavo, ndo vanoshaya kugutsikana. But zvinotofara vakuda kutoti vanhu vachititisa zvabo vari kuziva vanonyepa kuti ndakazvichengetedza. Taura nyaya yako.
wakazongonosimbisa wakafamba kupi taura nyaya hanzi taura nyaya yako kunotipedzera nguva kuti siyako kutoita zvemagrade. Yes, it's really a problem because iri common kuvakadzi problem iyo kuti ndotanga ndaona kuti akaita sei andiri kuona ukaona kuti akaita sei uzodii ndogara ndaziva handitika. So it means kuti waona izvozvo obva akujata obva wazowana ane size inenge iri uchaita sei apa iye ndiye anokutengera GLE coupe nezimba rinotyisa achikupa 10,000 kunosopenda kuDubai every month but hazvina kumira mushe kune hoshwe kune kadora uchadii pakadaro saka ndogara autoshingirira hauhini kwese 10,000 but my point is common problem iri common kune vanhu vakatombofara. Yes, vakatombofara but kune vanhu vakazvichengetedza zvavo anenge achitoti munhu akazvichengetedza chaizvozvo dzimwe dzenguva akagumwa nemurume kudaiwo so anonzwa kunga because haana kujaira ropa rake harina kuzvijaira. You see that, but ukangoona anongo iwe achingoguma even mabasa o iwe pela haibvapo achisununguka kudaro so unonyazonoti red flag. So munhu iyeye haatozivi munyowani pazviri and haazivi kuti zvaari kuita kugona here kana kuti hakuzi but ava manje but baba manje ndazvichengetedza baba vakambofambawo vakambosangana nagire gire anoita kupidiguka kuti akupidiguka gire wazouya kuneni hangu chamain unofanira kudzidzira because Bible rinoti the woman was created for the man. Kureva kuti initially mukadzi yanga isiri pfungwa yaMwari pakusiku. Mwari vakaona kuti Adam ari oga ndokumusikira. So first and foremost primarily kana uchinge waroorwa wafambira murume wako kumufadza. You see that, ndosaka uchibvisa uniform yekwamandimutsira uchipfeka uniform yekwastole. Saka chese chavo chaita uri kwastole chinonzi ndechekwastole because wakapfeka uniform yemaspa. You see that. So chinoitika ndechekuti taura ipapo pana kumira musha kana uchinge wapfeka uniform yekwastole unoita zvinodiwa kwani kwastole. You see that, unoudzwa zvinodiwa mumhuri iyoyo. That's why tichitaura kuti issue Bible harinyatsospecify kuti submission chii, harisi specific, rinongoti submit. Who is supposed to tell you to submit is your husband. Saka iwe ukabva uchiti nini kumba kwedu submission zvinoti semukadzi ndofanira kugezera murume wangu mbatya nemaoko angu aya ndakadzidzwa kushanda. Ukasvika kumurume anoti ndoda mukadzi ane maoko ari soft as wool. Mbatya dzangu handidi kuti ugeze because unomarara maoko. Ndoda kuti vana vangu vabatwe nemaoko ari soft. Washing machine irapo iwe iwe insista kuti aiwa kwandobva inini mai vangu vakakura idai saka ndautodaro. You're going to have problems. You're not being submissive. So submission is subjective kune munhu akakuroora. You see that. So ndopanoyenyaya ndosando kuti kana vakafamba vakawanda vakakuti pidiguka iti shewe muda kuti nditarise kupi kumabvazuva kana kuti kumadokera wosubmita. Alright. Andikwasopauzira mapanzwa wekupedzisira mubvunzo wedu tichisvika pakuda kuvhara achirongwa chinoti tinogona kutaura kusvika amangwana. Pane mubvunzo ndofunga nguva yacho ndo yatakupinda nguva yaNovember yechinzi nguva ine mhepo ine nguva zvakawanda wanda. Saka tiri kuonawo maKristu ichi chinoratidza kuti zvinhu zvinobhilivhwa kuchivanhu kuti November ine zvakawanda zvinoitika, ine mhepo, vanoendawo matare vanenge vachinozorora zvakawanda wanda. Toya kumaKristu, maKristu wakutozvibhilivha wachiti aisa hatiroranewo hatichati. Saka mubvunzo unonzi ndekuti maKristu azosvika here pakutotiwo vakutera chivanhu chekuti hatirorane muna November. Zvinoita here kuti ndiri muKristu ndipfurire mberi nekutawanano yangu kuita zvese zvandoda kuita muna November? Hapana kana problem. All days are alike. Romans chapter 14. You know, all days are alike. One esteems another day above the other. But another, ingorinye weak faith, ne more faith, ne knowledge. You find kuti kune maKristu asingadyi nguruve. Right? Vakaidya vatadzira Mwari. But indikaidya ndinotadzira Mwari. Why? Inyaya conscience. Chii chinobuild a conscience? Information.
0 minus 1 ndiani? Ndinoda kudzidza kwamu 5. 0 minus 1 andika kana kuti 1 minus 5 ku grade 1 it can't. But 1 minus 1 wa form 4 it can. But teacher vachikudzidzisai vanotoziva kuti it's possible, vanokudziva kuti it can't. You see that? So zviripo zvimwe zvinhu zvatino accepta because vanhu vatiri kudhila nawo they are of lower level in terms of knowledge of the things of God. So pamwe pacho uri kunobvisira, uri kuobserva macustomary traditions ekunorora, but vanhu kwekwaunoroorera havazvibelieve. So what do you do? Hapana chaunobva semukristu to observe, but not because there is something spiritual about it. Uri kudhila nevanhu vanozvitenda. So zviripo zvimwe zvinhu zvandoita inini kwete nekuti I believe there is a spiritual significance behind it, but because vanhu vandiri kudhila nawo they are of lower level. So ndinokwanisa kudya nguruve yangu ndandega pachikona uyo asingaoni nekuti information iri maari. There's actually a scenario in the Bible where there was a debate yekuti pane muCorinth pane vanhu vaipa mpiro yenyama kumombe kuzvimwari zvavo, but nyama yayo ichinge yapirwa sempiro yaitengeswa. So paive nedebate yekuti makristu totengere nyama yambopiwa sempiro kuzvimwe zvimwari. You see that was the debate. So Paul achiadresa nyaya iyoyo anoti, listen, isusu semakristu tinoziva kuti hakuna mumwe mwari kunze kwoumwe chete. Zvoreva kuti ichi chamuri chimwari kwatiri hatisi chimwari kwavari, but kwete kwatiri. Saka pavari kuti vapa mpiro yavo kune chimwari, isu hatisi kuna chimwari. So nyama iyo haina chakaipa, ngatitenge tidini? Tidye. Obviously, but however, knowledge puffs up, but love edifies. Chari kuedza kutaura ndechekuti kana pakati penyu paine makristu anotenda kuti chimwari nekuda kweinformation ichiri shalo mavari yegrade 1, musadya vachiona uye musatenga vachiona, fambai nawo. When I came to the weak, I became weak so that I may gain them to Christ. You see that? Ndo nyaya inoshanda ipapo. So zviripo zvimwe zvekuti muna November zvinonzi kurorwi, but hapana kana problem. Hapana kana nyaya. Saka kana vanhu kutondoya kuti handeiwe kana vabereki venyu mese vachizvigamuchira, let it be. Hapana chinomborambidza. Alright, pano pane comment section. And Apostle, please start Bible studies on your channel. This is too good. Regeti dzike futi. Pastor Makanyanya, paroda apo mapedzira. Ndo pama magreda. You're nailing it. Unojat kwa shua. Sota amazita tangati navo Apostle JDaniels. Chandi chachuka chikakwata. Nekuda kwenguva nekuti chatoti tumboita session usiku wese. Alright. Chitaura. I see. We want to thank you so much, Apostle JDaniels, for joining us pano pa Sly Media TV. And besides that, was just still there, Pelagia. We are having a conference in Harare. Wow. 22nd. Aiwa chiva matuva maitaura nodada kuzosvika pakuti regai tikupengwa mutaure, saka regai tichikunyatso kupengwa mutaure nevatari. And achitira ari kuita Bible study. We are going to have a conference musi 22 November to 24 November 2024. All right. Harare Showgrounds. All right. Hall of Commerce. Yes. Okay. Ndaiona kam comment section. Iripo. So we are going to be having a conference there, Jesus conference. So and then ndichuya vanhu vakaona vaibvunza comment section muri kuereni kuHarare. So vakanyatsosapota chaizvo. Aiwa tikutosapota. Ndo vanatu vanoita mugaro weMarare. Wekutanga wacho ndini. Saka mane one. Saka ndenda kunoko. Mema kunoko. Ndenda kuenogara kunoko. Aiwa tiri kukudai. Tovadangotanga chechi. Aiwa kwamutare zvakaita takukudai kuno. So after that conference, we are going to start a church. Right. And we are going to have Baba Harare, Dokas Moyo, different artists. But we also Shumira Jona Chivasa. Right. So don't miss this beautiful conference. 22 November to 24 November. Alright. Yes. Musati mabuda muzondipa fly. Kuti ndege ndichingotaura kubva mangwana kusvika musi 22 kuti tiwe nekuti dzidziso yatawana pano in less than 1 hour yakanyanya uyezve tingada kuti pama socials vamwe vanongoziya TikTok but ndakandichiona kune kumwe ndaona ku Instagram kunenge kune 182 followers that big and isusu pano pa SlyMedia TV tangaitonota ayo munhu anokodzera kuti titaure naye akwanise kudzidzisa vakawanda saka munogona kuti po mamwe social media platforms aripo. So I've got threads. All right. Threads JDaniels official. Then Instagram as well, JDaniels official foot. It's JDaniels _
official. Ndiko ndeke pasi. Official. Then YouTube ndokune ma full sermons. Ndokune ma messages ese. Tuma clip. Vamwe vanotombobvunza kuti havaparidzi vanoparidza Jesu era. Havazi tunotwa totwabviswa tori pakati penyaya zvokuti tukatozodzokera unotodzidza more than ka clip. But I can't squeeze because we know that our data sometimes is expensive. So ku YouTube is JDaniels official _, just JDaniels official. Ndopane ma sermons ese YouTube in full, yes. And then website www.jordaniels.org. Then Facebook JDaniels as well. All right. Yes, but JDaniels wacho you have to be careful because tukita problem mass scammers. All right. Vakawanda vari kuenda vachinoposta vanototora picture nechichichi. So munotsvaga rine 85,000 followers. Yes. All right. What we just do is we were just isa our platforms so that people would see. Not in Pandatona, Ndatona kune vamwe vakutozvita ana JDaniels. Vakadi kuzvita kare. Ndozvinoitika even mazuva aJesu. Kune pesi panoitika chakanaka panomuka counterfeit. Exactly. Yes. So there are true prophets, there are false prophets. There are true apostles, they are false apostles. Yes. Iyo imwe dzidziso yatatu mwe mumbotitsanangura nekuti aiwa pave pasi pemuti vati wandei vazhinji vari kutobirwa vachinyeperwa saka tichazoda kuti aiwa regai tichazoda tichakukumbirai kuti mudzoke zvakare mumbotidzidzisawo kuti tinoona sei kuti apa pandiri apa ndipo chaipo kana kuti ndangotorwa negurumwandira nechamupupuri ndaiswa paipa. Saka thank you so much for joining us. I think sekutaura kwavaita apostle hanzi zvonizvo 22 to 24 ndabvunzwa zvakare mukonversation kuti inguvai dzeconferences. Friday ichanga ichiitika na 5 kusvika na 8. Saturday same time, Sunday makuseni kubva na 9 zvichienda mberi. Yes. And then Sunday ndo pachabva tanaudza kuti next Sunday tiri kusangana kupi? Tinge tamuno mari. Titatu muno muHarare. Mundiso ku presidentship. Ndo kwangu chaiko chaiko. Hapana problem. Aiwa tinotenda. Regai ndichikumbire ka minute nekuti mambo ndivimbisa kuti munoimba. Murondimbe? Ndikuda 1 ka minute chete kuti ndione kuvhara chirongwa changu. All right. Ndikumbira kuti musi wa 22 to 24 November. Nyatsekuya makawanda da kuimbira zvekuti mega muchona kuti murume anoimba hatauri musongo. Saka ngatisangane musi iwoyo. 22 to 24 November angatisangane kuconference Harare Showgrounds kuconference yaApostle JDaniels tinyatsodzidza 3 days dzekudzidza. Thank you so much. Ndingatorambe ndichingotenda rege tichitenda vatariri vanga vachiona. Thank you so much for watching. Mese manga muchiona blessings semendanzi murume akatumwa. Amen. Tinozvitenda nekuzvikudza Mwari. Zvakare rege titende nekuti apostle havana kuya vega behind the scenes vauya neteam yavo. Want to thank the team. I also want to thank and kuzivisa kuti mama rege nditi mama vedu Yellowborn is in the house but vari behind the scenes. Titende futi mama vaallowed nekuti unogona kungoudzwa kunzi hausikuenda ikoko asi mama vaallowed vakuti vauye pano. Apostle JDaniels want to thank mama variko behind the scenes tanga tinawo zvakare. And also want to thank our technical director Tarumbidzwa Rudenya atiunzira program here. Until we meet next time, in this case chasangana kamda kundoona iniso Christina in flesh was vamwe munongoona panapa mukore musi 22 munondiona ikoko ndenge nditoriko hainini dzangu hembe ndakutondotenga mangwa ini zvekuchena ndozvida apostle Harare Showgrounds tinge tiriko. Saka until we meet next time, don't forget to like, follow and subscribe. Uyezve tichaisa futi my handles, social handles apostle muende futi ku TikTok and also follow apostle and also share nezva apostle umwari gunokudzidza. And also about Sly Media TV ndogara ndichiti don't forget kuudzawo mumwe wako kuti kune inonzi Sly Media TV. Onaika Sly Media TV yazokunzirai apostle JDaniels. Saka pano tinokunzirai nyaya dzakasiyana siyana. Saka regai nditi chisarai zvakanaka. Andini wenyu Pelagia Mpurwa akana kuti asokostina. Bye bye. Kana paine chinhu chine nharo chinonzizera hachinene kuti uri kuitei chinongouya chinonzizera before you know it. Happy birthday to you. Hatimiri futi kuimba uchienda basi haumiri ukura. Unoziva pamwe pacho kuti usanyanya kubata unokangana makore ndambone makore mangani uri kutiza nyaya dzako. Kuna vamwe nekuti izvozvo ukamubvunza kuti how old are you anotanga atombofunga ndandichi 34 38 asi pa 32 ndakapfuura. Ukaonawo kuti I'm 40 but do I look 40. Uri kunyatsoziva kuti zvamuri at 40 nezvamaifanira kunga muri hazvisi zvasi kuenderana. Saka ukangoonawo kutsvaga validation kuti but do I look 40 but
I still look younger. Makapedza nguwa, makatamba nenguwa mchimhanyira zvisina basa. Zvakawandira kwavakadzi anoramba ari pamira chi. Akaona chakaita chiringo so, anotonga chatsukuta kuti chibve. Apa chine nharo the more chiri kutsukutwa, the more chiri kunyatsoratidza kuti ndiri pano enda kuna kwandiri kuenda futi. Pfungwa dzako ndo padzinotanga kugaya manje kuti what have I been doing with my life? Muri kufunga kuti motivational? It's motivational. It's Jesus talking to you. Yeah, it's Jesus. He's demanding some level of accountability from your life. There must be a time you sit down with yourself and account for how you are living your life. Are you an expenditure on earth, or you're a profitable person? Can I